muri yeZimbabwe ndauya nekamwe ka system kandango juma so zvina kumira mushe. So panapa think tank election resources center surveyed people in Mount Pleasant who will vote for a new MP in 27 April by-election. So 22.8% of those surveyed did not know there is a by-election tomorrow. Avasitoziva kuti kune by-election. 22% yevanhu in Mount Pleasant, they don't know. By-election rechi because ivo vari kutoziva kuti election rakadarika kudhara. You know, vanhu veMount Pleasant vanhu vekuti vakatirongeke mbijana vanoziva kazveupenyu hwavo, and vanogona kutongoudza kuti isusu zvima-election zvakatovharana. MP tanga tinayo takavhoterawo taida, asi MP wedu wataida akazongosiyawo nekuda kwezvikonzero zvakadai bla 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 bla, so zvatovharana zvakadaro. So number 2 panapa pari kuzonzi 24% of the sample in Mount Pleasant voters said they are not interested in the election because they do not work. Basa nazvo hanzi azvishande izvi, saka zvima-election zvacho itai mega. 59.1% of those intending to vote said they already know who they are voting for. Vari kutoziva kuti isusu tikuziva kuti kunovhotera. 59.1 vacho vevanhu vari kunovhota ndokuti tikuziva kuti kunovhota. From the surveyed sample, ERC noted that 22.2% of those voting are boycotting because they support Advocate Fadzai Mahere. Vanhu vakawanda vekuMount Pleasant isusu kati handiti tinovhotera Advocate Fadzai Mahere, saka avapo kapa ballot paper toenda unodii ikoko. Kureva kuti dai Advocate Fadzai Mahere vakada kungoda kungotaura kuti ndakuchidzoka ndiri kana independent candidate, kana kuti ndakuchidzoka ndiri kana kuti under new party yekuti vanenge vatanga ikoko, vaingosvika vachingonodzokera paseat ravo zvisina kana chitsotsi because ndiye munhu wacho kuti anenge achitodiwa kusaidi ikoko. But panapa havana kuda kuswera vachinoita mukawo nekudzokera muparliament because vakanyatsotaura vakabuda pachena kuti inini zvandakarezainira muparliament zvacho zvingori zviri kuitwa, patinoreisa ma-issues ane musoro sema-MP hazvina ari kuzvitolerata, zviri kungoignoiwa imomo, ende zvakawandisa zvekuti ma-MP edu futi mamwe akazotaka kungodzingwa zvisina kana nedirection. But hapana takatry kuti ko why zvakadai zviri kuitika, hapana akada kuzviteerera. So vanenge vada kuteerera zvavo kana kuti vanenge vada kuti tiite zvavo zvavanenge vachidaiwa. Saka nanzi ndo zvakaita kuti inini ndibva ndangoti haini zveMP zvenyu zvikezvo rekeza ndimbozvisiya because panoda kugadziriswa, ndo zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichiitika. So panapa vanhu vazhinjiwo ndo vari kumira naAdvocate Fadzai Mahere, inotova nhamba yakatokurisa chaizvo kuti usatambe neimwe nhamba yekuti yabudedza kuti isusu zvema-elections hatisi kuita because ma-elections ashande. Vamwe vari kuti haisi hatisi kunovhota because Fadzai Mahere haako. You see, ndo zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichiitika muri Zimbabwe. Ndo nyaya ndava nayo nhasi ndakakubatirai kuti ndingokuzivisai zvimwe zvinhu zviri kuitika mu tipot country yedu yeZimbabwe.